in a world of so many questions and so little answers? Is there someone who cares for humanity? A world of so many tall buildings, yet with short-tempered people. People who are able to build more skyscrapers, yet failing to control their tempers and evil desires. A world filled with wide roads, but with narrow divisions. A world with plenty, yet a world in need. Is there someone who cares for humanity? Is there someone who cares in a world of many bigger houses, but with little love? Praise the Lord, oh my soul.
Oh
nemhaka yekuti munotida. Tokutendai nokuti matisvitsa panguva ino kuti tinzwe zvimwe zvenyu zvokuponeswa. Toshuvira muponesi wedu kuti muve nesu, mutaure nesu nenzira yakafanira. Tinoziva tine mavanga pakati pemwoyo yedu neurwere hwakasiyana siyana. Chitipai upiritsi ringagone kurapa mwoyo yedu. Tichinge zvapera chishuviro chedu, tibve pano tichinge taona imwe. Totenda nekuti manzwa kukumbira kwedu nemunamato wedu muzita raJesu. Amen. Let it